nditaure mazwi andoda kuti ndoziva kuti achamiskotwa, achamisunderstandwa, achataurwa nepasiripo, asi vanoda kuzonyatsonzwa vacharamba vachidzokera kumazwi angu vasina kutsvaga interpretation kuvanhu vandisina kupa interpretation iyoyo uye vasina kuipiwa naMwari. Ndakambopa chiprofita ndiri kuchechi ndichiti ndaona mumwe musha wanga uri muguta ine vana vakawanda vanga vachichema pasina chikafu, amai vachingoti kuvana zvichaita tichauya nechikafu vana vachifa. Ndokubva ndaona muti muhombe hombe wanga uchiita kunge mupuranga. Ndokuona baba vemusha vachisiya kuchema kwevana vachikwira, vana vakaridza mhere, vamwe vana vakafa vanga vasingaburuke kuzoona kuti chii chiri kuitika, vairamba vachingokwira kusvikira ndakazoona mhepo yakauya ine simba. Ndokubva yadzura mupuranga, baba vanga vakumusoro-soro, zvekuti pakadzurwa mupuranga wakamira nemapazi ekumusoro, ndokubva mudzi waenda mudenga. Kuda kuti pakupedzesera kwemhepo baba vakanga vari pavakanga vari vasati vakwira mumuti, asi hakuna akagona kutaura nababa ava kuti vadzike. Kwakatoshandiswa mhepo yakatouya ine simba, ndo yakaburutsa, haina kuvaburutsa zvakanaka, vakaita zvekudonha. Yakanga iri mhuri iri kuchema nzara, baba vasina hanya nevana, paitofiwa nenzara, amai vachiti todini, baba vachiramba vakanyarara, amai vachiuya vachinyepera vana kuti baba vari kunotsvaka chikafu, asi baba havana kumboenda kunotsvaka chikafu, vaitoramba vachikwira mudenga. Saka iprofesi yandakapa ndikaramba kuidudzira, kureva kuti nanhasi futi handisi kuzoidudzira profesi iyoyo. Toda kungokuudzai kuti muizive, nekuti chiprofita ichocho hachisi chemangwana kana chegore rinouya, ndechenguva dziri kure zvishoma, asi chakatakura mhinduro kune mumwe mubvunzo uri kubvunzwa navanhu. Mwari haasi kufara wekudenga denga. God is angry pamusoro penyika ino nekuda kwekudeuka kwokuita ropa. Guta rino rine ropa rakanyanya kudeuka munyika muno, iropa riri kudeurwa papulpit. Mwari ari kutoshandisa kudeuka kweropa riri physical kuti agoita awaken people to the spiritual reality that is offending him. Saka kudeuka kweropa kwakaitwa munyika muno kwakaitwa kwenguva yakareba, vanhu vachiparidza nhema asi dzisina ari kuti challenge akusvikira Mwari aunza mahailstones amuri kuwana pano. Vhangeri yatakapiwa iri kuchallenge nhema, iri kuda kumisa bleeding iri kuitika munyika muno, ida kumisa kudeurwa kweropa papulpit, vanhu vachiinda kunoita michato kuBahamas, vachitenga maprivate jet, vachitenga maproperties anodhura nemari dzevanhu vaurayiwa pamweya yavo nevhangeri yakatsauka. But Mwari is also equally unhappy about the shedding of mortal blood, physical blood, iri kuitwa munyika muno. Ndichiparidza pamusoro penhau yeropa, ndakazvitaura hurumende yatinayo ichangotanga kutonga. Ndikati varume vatiri kutonga navo iko zvino vakadeura ropa rakawandisa kudarika vanhu vamaifunga kuti vakadeura ropa. Ropa riri mumaoko mavo riri kuda cleansing. Cleansing inoda kutoitwa at a church level. Hakuna musangano unogadzisa nyaya iyoyo kusvikira vanhu vafesana naMwari. Kuti vafesane naMwari vanotanga vasangana naakanzwa Mwari, anovaudza kuti chii chakagumbura Mwari, nepabva akagumbuka napo. Saka toita sei? There is a solution, but varume ava vakakanganisa zvinhu zvakawanda, and our people are also complicit in what was done in a wrong way. Mwari haana kufara nemabvisirwo akaitwa aMugabe, zvekuti Mwari haasi kufara nevanhu veZimbabwe kuti vakafarira nzira isina kunaka kuti ibvise munhu ari kutonga nyika. It was undemocratic, it was illegal, it was criminal. But vanhu vakazvifarira nokuti vakanga vasisada Mugabe.
It was another thing kuti vamugabe vabve. It's another thing kuti vabve nenzira yavakabva nayo. Ndokubva ndataura rimwe gore ndichiti zvatakaita zviya takapinza ngozi mumusha pana chiri kuzvirangarira. Ndikati masoja mafarira aya nekuda kwezvavaita vachadzoka vakasiya vanhu vakaura vanoti pakaitwa kupa pane vanhu vakafa ipo paya. Asi vanhu vakazvifarira. Ndikati zvamafarira masoja vachauya vakata vachakuvadza isusu vachauraya isusu. Kana paine anga aripo musi wa muna November, 17 November achaziva. Ndakazvitaura panapa ndikati we are going to cry foul nemasoja aya. Because haina kuinvestigate kwa nyaya iyi vakatadza vanokumbira regero. Hapana akatsvaga Mugabe takata ende vacho vakatadza futi avagone kuenda kwavari. Pane torine mediation inofana kuitwa apa. Panofana kutsvagwa vanhu vekunze vakuru vanonzi ngavagarwe navo pasi. Hazvina kuitwa nenzira yakanaka izvozvo. Iyoyo nyaya iyoyo ingozi yamakatendera imi vanhu veZimbabwe. Vanhu zvavakaita vakatora chidembo ndobva vachidzipa chakutandadza. Zvikanzi yamundibatsira kuuraya chidembo. Makauya kuzoipedzesa imi muchifunga kuti ndimakaiuraya. Yakanga yadzipwa kare. Saka machemero amuri kuita aya Mwari ari kuda kutoti muzive kuti ndizvo zvamaipemberera musi uya. Zvinhu zvakanga zvaitwa in a criminal way, but imimi mumhanyira amakaita mustreet makacleansa makaita whitewash a criminal activity. Pasi rose rikati aiwa vaMugabe vabviswa nevanhu veZimbabwe. Hachisi chokwadi, hamusiri makabvisa Mugabe. Hamusiri. Mamhanyira amakaita maitogeza maitochenura ropa rakanga radeurwa. Kuti international community ita haisi cool. It was by public lack of confidence. Makashandiswa kunge condom. Vanhu veZimbabwe. Tinofanira kunyara nekuti muchashandiswa futi manje. Ndiri kuprofita kuti vanhu veZimbabwe vachashandiswa futi. Mashandisirwa makaitwa muna 2017 muchashandiswa futi. Mapedza kushandiswa madhambwa mozotanga futi kuchema, moda kumhanya mustreet modhindwa futi nevanhu vamuda kumhanya against. Musuwa makambomhanya mustreet vachida kuti vaite zvavaida ivo vakakupfumirai. Makambomhanya mustreet kaimi muchiita zvinhu zviri illegal. Makapfumidzwa. Iye zvino izvi vanhu makabvumidzwa navo ndovapa nyanga avachakubvumidzai. Musuwa makamhanya mustreet maita zvinhu zviri illegal ivo pa. Hakuna munhu anoresigna iye ari under house arrest anga aisirwe ipa house arrest. Vakadi kusiya electoral process ibvisa Mugabe. Was that electoral? No. Was that constitutional? No. Was that legal? No. It was illegal. Yes. Saka hapana asina mhosva panyaya iyi kunze kwangu ine vashoma vanga vakamira pano vanhu vachimhanya ndambomhanya ini ndofunga munozviziva ndaiparidza pano. Kana wakatomhanya unotorera mafingerprints ako pakubhinywa kwakaitwa amai. Ndiwangu wakabata amai vachibhinywa kudai so. Uchimba ndonzwa kunaka dzokorora. Saka chiprofita chekutanga ndechekuti muchashandiswa futi. Kana Mwari akandipa upenyu ndikaramba ndichiparidza muchazopepuka rimwe zuva mozoti zvimwe zvinhu hatichadaita imega. That awakening is going to bring accountability in our leaders. Vanhu veZimbabwe vanoshandiswa kunge chikoropo, endai apa maenda. What is the reason? Munoshandiswa sechiya ichi chandambotaura hachidzokorodzeki, asi ndo chamunoshandiswa kufanana nacho. Chiprofita chechipiri ndechekuti Mwari akatarisa nyika ino, ari kuziva kuti nyika ino ine matambudziko ayakafesana nayo. But Mwari uda kusolve ma long term problems for a long term solution. Therefore, the solution that we are expecting is not going to come as soon as we expect. We are going to go into a difficult time.
muchabudiwa muno vanhu vachitiza kuenda kune dzimwe nyika. Vamwe vachitiza nhamo, vamwe vachitiza jeri, vamwe vachitiza kufa nenyaya dzenyika idzi. Asi pakupedzisira kwezvinhu zvese pane chimwe chokwadi chabuda nenzira isina kunaka. Changa chakatsikirirwa for a long time. Vanhu vachaziva kuti what was really our problem and who was really perpetuating our struggles. Hakuna court ichambofa yakazviita nekuti vana vacharega kuenda kuchikoro. Children are going to drop out of school because people are not going to afford. Kune vamwe vachadzokera kunogara kumusha kumba kwababa, kuroja kwaramba. But panguva iyoyo kune vamwe vachaita mari zvisingaite. Kuti panguva inosafa vanhu zvakanyanya, makoronyera anonota, anonuna. Nyika ino ine maproblems mashoma kupfuura mafungiro amuri kuita. Zvekuti vanhu vakaba mari vakaenda nayo kunze kwenyika vakaidzosa vese, hatina kana need yekukwereta. Tichagoneka here kuti vanhu vakaba mari vagodzosa? Handizivi. But pane mari yakawanda yakabirwa nyika nemunhu akanostasha hundreds of millions into offshore accounts for their personal needs. Ende ndiri kuona mumwe achifa asina waudza kuti ndakaba mari ndikaviga pakati. Ichadzoka here mari iyo? Handizivi. Handizivi. But ndakamira pano kudai ndisati ndafa, nekuti ndogona kufa anytime. Ndoda kuti muzive kuti Mwari wadyara mhodzi yevhangeri munyika yeZimbabwe. Nekuda kwenguva dzinouya. Amen. Ichasvika nguva yekuti vanhu vanotungamira nyika vachagara pasi kuteerera munhu waMwari chaiye agovaudza kuti Mwari anoda zvakati, Mwari anoda zvakati, achiteerera. Nguva iyoyo ichakwana. But that time is not now. Inguva dziri kumberu vanenge vari vapenyu vachazviona. Mwari haapererwe nevanhu. Kana ndikaurayiwa inini kuchamuka mumwe akafanana neni, kana kuti ari nani kudarika inini, kana kuti ari wese. Zvichienda kuti ndondoonosei. Yes. Mwari achagara achisimudza munhu anenge achiparidza vhangeri asingatyi. Nyika ino ine maronda akawandisa, ine mavanga, ine misodzi. Ndakaona vision, ndikaona ropa rakazara mumugero richiyerera, asi raiserera richidzika, raiyerera richikwira. Ndikati ropa rinoyerera richikwira sei? Rinofanira kuteera gravity, rinofanira kuteera gradient. Raifanira kuyerera richidzika, riri kuyerera richikwira sei? Ndobva ndakatarisa richikwira kumusoro kwarakanga riri kwakuine poto hombe yesilver yakanga yakazara mari. Ropa riya raipinda mupoto imomo robva raita 10 into money. Ropa rese riri kudeuka munyika muno. It is because of greediness yevanhu. Munhu akangoroti mukana wangu wokuita mari ukafumurwa handichaita mari, anobva aita resort to shedding blood. Kune vanhu vari kugara mudzimba dzakavakwa nemari yeropa. Kune vakadzi vakaroorwa nemari dzeropa. Kune vakaita madegree nemari yeropa. Mwana wemunhu anouraya angaite sei? Baba vake ndo vanouraya. But mwana iye hana chaMwari chaanowana, because ari kufeeda from a blood system. We have so many kids, children in Zimbabwe. Some of them, they are seeking jobs outside the country and things are not working for them. It is because they are eating from the blood of man. System yekuti ropa ndo riri kufeeda vanhu ichapera rini munyika medu? Kune vanhu vari kudya asi mari idzi dziri kuuya dzakatakurwa neropa revanhu. Ichapera here system iyi? Inopera rini? Kune munhu achafa zvekuti coffin rake richatadza kuvhurwa vanhu vachita body viewing.
achaora zvichashamisa vanhu kuti aora nekukurumidza kudai sei munhu akafa musi uno. God is not happy at all about our situation. When you want to pray about this country, don't pray that God changes our leadership. Prayer is not going to change them. Yes. Pray that God creates an opportunity for our leaders to hear the gospel. Because it is the gospel that is going to change them. Amen. Amen. The Methodist hakuna vhangeri, kwa guti hakuna vhangeri. Saka vakadedza guti havana chavanonzwa chaMwari. Anenge atori nezvichemo kwavari, tibatsirewo Baba. Hallelujah. What we need to pray for at this time, we need to pray for three things. Namata kuti vhangeri risamiswe kuparidzwa munyika yeZimbabwe. Ndochi chekutanga chaunofanira kunamatira. Amen. Namatira kuti Mwari amutse more princes of Judah. Vanosimuka vachiti aiwa, do not lay your hands on Jeremiah. His message is from God. Protection yevanoparidza shoko raMwari ndo yaunofanira kunamatira iyoyo. Chechitatu, namatira Mwari kuti Mwari achinje pfungwa dzevanhu nekuda kwevhangeri. Vhangeri ngariwane nzvimbo mukati mevanhu, even vasingatende zvekuzoponeswa vagone kukonvertwa chete conscience dzavo neshoko raMwari. Kuti vangoti maitiro angu handisi kuda kuponeswa zvangu, but ndatsiurwa apa nevhangeri. Izvozvo zvichabatsira nyika yedu. Hallelujah. Chiri kunzika zvanokutaura? Mwari akagumbuka nekuti mapoliticians edu haasi kuburuka parali kana pamusangano asina kumhura Mwari. He is not happy about the way politicians are blaspheming him. Vezanu neveMDC vese pavanotaura vanenge vachimhura Mwari, hapana ane chaMwari chaanoziva. VaMnangagwa naChamisa vaifanira kusiya zita raMwari in their political activities. Yes. Chamisa is not a pastor anoudedzwa naMwari, haana vhangeri yaanoziva, aifanira kusiyana nezita raMwari. Yes. Handisi kuti ndakamuvenga uye kuti handati vaMnangagwa ndakavavenga ndotovada, ndosaka nditaura chokwadi. Iwo wakatovavenga nokuti unovasiya vachiita zvinhu zvisizvo, uchitya kuvaudza, uzonobhonga wamuka bedroom kako naadzimai vako. Mwari haadi kuti vanhu vataure zita raMwari vachitaura zvisirizvo. Yes. Mwari haadi. God doesn't want his name to be soiled by these vagabonds. Yes. Hallelujah. Amen. Saka zvakashata kuti uve netariro yekuti muna December zvinenge zvanaka. It's not good. Yes. Prepare yourself. Kana wangu wachipfeka bhandi uchibvisa pini paburi rekupedzera, wedzera mamwe maburi kuseri kwechisimbi chacho, nekuti uchatidzikirei zvishoma. Yes. Chinhu chakanyanyoshata kuita hope kuti zvinhu zvedu zvinonaka nekuti ndingazodai. Tariro yako shamwari ngaive kuna Mwari wekumusoro-soro. Tariro yako ngaive muvhangeri yechokwadi. Yes. Usatetarire kuti varume ava vane zvavachaita. Aiwa. Mungadai makaitwa a transitional government muno, nekuti pane vanhu vakanga vachiita push for that. Madii kuti opposition leader na ruling party leader vataurirana. Vanhu vakatoti zvinoita. But makaita mistake imwe chete. Makaisa munhu asingafunge padhuze nepower. Pane munhu asingafunge ari padhuze nepower. He has costed Zimbabwe so much. Nekuti haana kujaira kutaurirana nevanhu. Ane zvake zvaanga akajaira, but haafunge. Ndatopedza. Yes. Ndinogona kuvengwa hangu ndichitaura kuti mumwe munhu haafunge. Asi nekufamba kwenguva muchazodzwa mamwe mafaira muchati chokwadi zvairwa ndezvechokwadi. Haafunga. Pane dzimwe mumbi dzataibopa torima nadzo
Ozoti kana uda kuipoponora inotiza negejo. Iwe chida kuipoponora. Da kuti unofura shamwari. Unotojamba gejo rauda kutokuvhuna so. Vichitiza mamboni boperei andisunungurikei. Kune vanhu vakadaro. Yes. Vakanditorerei. Ezvana ngwachibvunzana saka Diana ntaura naye yakati vanoti ndikwanise vanhu voti saka ngatingomsiyai ngatingoitai zvaanoda zvacho atidi maproblems asi problem iyoyo Mwari achaisolva zvakachenjera. Yes. Manje simudza roko rwako ndinamati Kristu Jesu makarurama makasika munhu nemufananidzo wenyu muine chinangwa chekumudeedza kuti agoya kudenga murege kuve nestranger in your presence. Vhangeri inotsvaka kuponeswa kwavanhu. Vhangeri inotsvaka kutsiura nyika kuti irege kurarama nenzira inokumhurai. Imi ndimi makasika vanhu kuti vakuraramirei sezvamunoda. Tiregererei kuti takararama nenzira isingakufadzei. Tinonzwa kutaura kwenyu pavhangeri yatinonzwa uye tinonzwa kutaura kwenyu kuburikidza nemazwi amunoisamo vanhu vamunofemera kuti vagopota vachitiudza kufunga kwenyu. Tipei simba rekuteerera zvamunotaura. Tipei simba rekuita sezvamunorayira. Tipei simba rekufarira kunzwa kutaura kwenyu. Kunyange zvamunotipa kuti tidye zvine mashizha anovava. Munenge muine chinangwa chokutiburitsa Ijipita tikuenda kunyika inoyera uchine mukaka. Mazvita kudzwa nokusingaperi. Amen. Ndoda kuti patiri panapa tiombere maoko tichigamuchira wese anoti ndoda kuponeswa. Handidi kubva pano ndisina kuona ruponeso rwangu. Kana ari pano kuti Jesu wataura neni muvhangeri yanhasi, ndinoda kuti ufambe uchiuya pano. Ngatiomberei maoko. Uya utendeuke kana uripo, kana uchinzwa kuti Mwari ari kukudeedza kuti utendeuke. Jesus is calling you. This is the time to respond to the call of salvation. Jesu anokudeedza, Jesu anokudeedza. Ngatiomberei maoko. Come to Jesus. Come to Jesus. Uripo here hama yangu? Uri kunzwa mukati mako kuti Mwari ari kutideedza kuti ndiponeswe? This is your time to come to Jesus. Nyika ino ichapfuura, uchabviswa mairi uchida usingade. Wakakosherwa neruponeso hama yangu. Jesu akafa kuti uye mwana waMwari. Uya utendeuke manheru ano. Uya utendeuke manheru ano. Uya utendeuke manheru ano. Uripo here unoti Mwari wafemera mukati mangu kuti ndiresponde to the invitation of salvation. Ndoda kuti musimudze maoko imauya pano, musimudze roko rerudyi, muteedzere kupupura uko mumashure mangu. Taurai muchiti Jesu Kristu muri mwanakomana waMwari mupenyu. Ndiri mutadzi asi ndimi moga munondiponesa. Ndinopupura ndichitenda nemwoyo wese kuti makafira zvitadzo zvangu mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Ngativaombererei maoko. Eodhamurada vari paseri apa, endai pavari vasimudza ruoko. Endai pana Eodhamurada vanokubatsirai. Ngatimhoresanei, usangoenda usina wawamhoresa. Ndoda kuti kana uchida kupa uye neofaring yako papulpit apa. Service yedu yapera pano. Tinowanikwa panamba 88 Harare Street. 88 Harare Street 4th floor, Sunday ega. Saka unogona kuuya kuSunday service inotanga na 9 AM. Kurumidza kusvika ugowana pekugara. 88 Harare Street, 88 Harare Street 4th floor, 88 Harare Street 4th floor. Sunday service inotanga na 9 AM. Wednesday inotanga na 5 PM. Midweek service inotanga na 8. Panapa tichadzoka next week nenyasha dzaMwari, Thursday ne Friday. Thank you.